ndinotambo. Konai mama. Sema wanza sauti mumrio. Muriwo upi? Amuri kubika pamoto. Wazviziva sei ndawanza sauti? Tabata mbavha yangu. Mbavha yangu? Ipi? Dead. Vabanyama vakandipa vhara muromo. Vhara muromo? Yakuna. Akanyama kanga chinaka aka. Nasina baba wako munodzidza nemuti. Murume mukuru. Satonyara. Ndiwe unogara chiba nyama everyday pamoto apa. Sorry ngadzo. Sorry ei uchingogara chingosvotisa nyama everyday. Hauna madhiro akatakwe.